rwendo urworu baba vataura vachiti pamuchateura iyemi handina kunzi muende pachitsanyiro kwete vakomana nokuti makatsanya mazuva akaringana zvakakwana izvozvo asi chitsanyiro chenyu chete mazuva anokwana mapfumba amwe usingabati nyama yekudya chete chete chinonzi nyama hazvinoendeye huku hazvinoendeye mombe ndezi musabata mazuva mapfumba amwe chete ndochiteuro chenyu ichocho nokuti mazuva 12 makatsanyira chiteuro chomunamato baba vataura achiti ndine shura guru randaona munyika yemacheke ndaona basa raverengwa pasi pano vakomana ndikaona kukomborerwa kwevanhu vatema ndaona kuyambuka kwevanhu vatema baba vataura achiti muchibva iyemi kumacheke kumutauro ndaona mvura ichikuperekedzai kureva kuti mvura ichinonaya muchibva kumunamato. Haleluya. Chimbona hatutese. Saka baba vandituma vanditi ndiye kuzotaura chete mazuva iwayo mazuva mapfumba amwe chete amunotarisana nawo makuenda kumunamato chete mazuva anokwana mapfumba amwe kureva kuti nechipfumba amwe munoringana nezuva ramunotsika munyika yemacheke chete izvozvo zvakakwana izvozvo ndaona baba vataura achiti waonei ndaona hanjidzi kana baba vanofanira vano vakachiteuro vanondosika moto kana vovaka moto iwoyo kureva kuti pazambara navanovaka musuwo wechitatu pamoto iwoyo ndine tsananguro dzandapiwa masikirwo avo auchaitwa baba vataura achiti zoto renyu negore rino chinenge chiri chipiyaniso mavakirwo acho ndomanamatiro enyu amuchaita pahuni dzezambara kusvika mapedza munamato baba vataura achiti ndoda kuzokona vanhu vatema mukubva kwenyu kumunamata imomo kana iyemi maramba muine navo pamusoro penyika namo yandiri kutaura handitaure yevapostori ndinotaura yenyika yose vave kunyarara. Haleluya. Asi ndaona bhora ranga rakatsvuka kwazvo richibva kudenga richiuya zvishoma nezvishoma raonekwa navatendi